Hello viewers, welcome back to another segment. Tiri kutaura pamusoro the traditional ways of marriage in Zimbabwe. Pano ndiri kubatsirwa naBevan yari kutirondedzera kuti zvinofamba sei. Ndadzidza something in our last episode. Ndadzidza kuti tinotoziva kuti tikanzi what's your staple food in Zimbabwe tinoti sadza. Arisiriro chibage achisiri chatairima muZimbabwe isusu hanzi taidya zviyo. Hey, I have learned something. Thanks so much Bevan for that explanation. Tadzidza something. And so back to our story Bevan. Wataura iwewe kuti mukomana aizoita vakomana vasikana 5 3 2. It just depends. Does that mean kuti adaurora vasikana vese vari 5 kana adaurora vasikana vese vari 2? Please elaborate. Okay, thank you Barbara for having me back here, and thank you for your question. Like mazuwana tichingotarisa in general tinoona kuti mukomana kuti aite vasikana vakawanda haisi nyaya yekuti aroda kuvaroora vese, anenge achida kutsvaga chaiye anoenderana naye kuitira kuti ave newider spectrum yechoice. Hazviitwe nevakomana chete, vasikana vazhinji vane vakomana 4 5 futi. Anozoona kuti ari serious ada kuroora ndeupi, ndizvo zvavanowanzoita, especially in the secular world. Kumachechi mamwe havatobvumidzi kuti musikana adanane nemukomana zvisingazikanwi nevakuru, saka anozongoita one. We are restricted kuone. But kare kamuri kubvunza aka ndekekuti zvanga zvisina kushata kuti mukomana aite vasikana vakawanda nekuti vanhu vaitoroora vakadzi vakawanda. And this is why mukatarisa muAfrica munomu kwanga kusina vanhu vanonzi pfambi dzazara mazuano nekuti hakuna munhu aishaya munhu anomuroora. Chipfambi chakauya nechirungu nekuti vanhu vakunzi haubvumidzi kuroora vakadzi vairi vatatu vana, and kana seiwo uchida unoroorwa apa hauchabvumidzi kungonogana wongosvika woti ndauda kuroorwa pano. Saka muno muAfrica mamusina pfambi inongofamba ichingodanana nemunhu wese wese ichibhadharisa. Kwanga kusina zvinhu zvakadaro nekuti takanga tiine nzira dzekubvisa chipfambi musociety yedu, kwanga kusina pfambi. Saka unozoona kuti zvanga zvisingarambidzwe, ende changa chisiri chiseko senyika ino iyi yeSouth Africa. In terms of civilization iri pamberi peZimbabwe more than 200 years, because Jan van Riebeeck paakasvika muno mu1652 kuZimbabwe varungu vakazosvika kuma 1890. Saka unozoona kuti gepi redu ratinaro neSouth Africa recivilization it's more than 250 years. But vanhu vemuno muSouth Africa nyange zvazvo vakawana chirungu 250 years before us, vanoramba vakachengetedza chinonzi chivanhu chavo kudarika isu vekuZimbabwe. Saka muno mukuroora vakadzi 5 hatizi chinhu chinoshamisa. Kuti mukadzi ari kuenda pane mumwe mukadzi achinoroorwa hatizi chinhu chinoshamisa. Nepfambi dzacho muno ishoma. Pfambi zhinji dziri muSouth Africa ndedzedzimwe nyika dzinenge dzabva ikoko dzouya kuno. Ukapinda mese mumabrothels nemunzvimbo munoitirwa zvimwe zvinhu zvakadaro, unoona kuti pfambi ndedzekuZimbabwe, ndedzedzimwe nyika dzekunana Zambia, Malawi. Asi muno vazhinji havaiti zvechipfambi chaicho chaicho. Vanotogona anotonzwisa kuti anokwanisa kunoroorwa pane mumwe mukadzi aripo, nekuti vachiri kakuchengetedza chivanhu chavo. Uye n'anga dzemuno dzakawanda kudarika like tichikombera neZimbabwe. Vanhu vemuno mavanyari neun'anga hwavo vanotongozvita pachena, ndokutaura panyaya yekuchengetedza chavanoti chivanhu chavo chacho, zvinosanganisira kusvika pakuroorana kwamuri kutaura nezvako. Wow. Yeah, ndadzidza chimwe chinhu zvekare kuti kuZimbabwe kwanga kusina pfambi. Hey. In Africa in general. In Africa in general. Chidzidzo chikuru chandadzidza icho takati sina zvinhu zvakadaro. Saka kureva kuti vamwe vanhu vaiuya vachibva kwavanobva ndo vakatozotigira tsika yekuti tinenge taakuti chifambi. Otherwise kunzi chifambi kwakutibvisira nyaya yekuti imimi hamukwanisi kuti muite barika. Whereas barika isusu we didn't have any problem with that.
So avo vazouya vakutiti aiwa munhu anofanira kuita mukadzi wani. Yo ipapo pakaoma. Asiya tokupozisa, thanks so much Bevan. Tinokupira kuti tsanangurire kuti saka mukomana uyu chii chaizoitika kana aita vasikana 5 because pamutata kutofunga pamwe akaita 5-2 anonge aida kuti pamavarore vese but inyaya yekuti atsvage musikana 1 but akusi kuzorwadzisa here because I know kuti kana muri vasikana 5 kana 4 kana 3 pamukomana 1 mese hapana ari kuzviziva. Saka uyu mukomana uyu I think ane strength and I don't know kuti anenge anyatsozviga achachipo here chinenge chiri muvanhu vechikomana kana kuti vanhu vechirume kuti iyoyu nevasikana vako 4 or 3 vese even tu chaivo kuti uchibva kune uyu uchienda unomutaurira kuti ndinokuda and you buy magoodies. I know kuti vasikana vanenge vachitengerwa ende uyu abva ipapo you are going to do the same thing kune uyu apase panezengwa nekakurwadzisana here nekajelasi kekuti iwewe nekuti ndichazozviziva at the end of the day kuti wakanga uchidanana neuyu uchidanana neni uchidanana futi na memory. Saka ini ndazosiiwa memory asiiwa watorana neuyo isusu watisiya akusi kurwadzisa mumwe munhu. What does that mean? Mataura zvakanaka nekuti ndo pandambotaura segment yapera kuti vanhu vazhinji vanozoroorwa nemunhu asingadi manje nekuti vasikana vanenge vari vatatu pamukomana 1 vanozorwadziswa ende kazhinji kacho mukazvitarisa vanoguma vakuzviziva kuti mukomana wedu is a player. Ndosaka maiona vasikana vachienda kunorwisana vachirovana vonzi varoverana mukomana. Pane kakuzongoziva kanoita vanhu kana vakomana hazvingoitwi nevakomana chete zvokuti zvamabvunza kuti chipo here. Vasikana variko vane vakomana vakawanda wekuti even vamwe vanozopfuurira mberi watoroorwa vari vakadzi kudanana nemunhu waakambenga achidanana naye asati aroorwa. Zvinove zvinosvika panyaya muri kutaura yemarelationships kuti chii chimwe chinhu chinovhiringidza marelationships. Mumwe musikana anozoona kuti ndakamitiswa zvangu neuyu wandakatizera but munhu wandaida chaiye ndiJohn. Saka uyu Peter azongondimitisa but John ndiye munhu wangu chaiye. Unfortunately ndamitiswa naPeter. Saka izvozvo zvinoita kuti munhu apinde mumba kunoita mukadzi wemunhu nemunhu waanga asingadi. Uye kakurwadziswa kamataura ikako ndekechokwadi kekuti kune vanhu vari kuroora vakadzi vakarwadziswa kana kuroorwa nemurume akarwadziswa nemusikana waida. Mumwe anenge amirira musikana wake ari kuchikoro 5 years musikana ozomitiswa nemumwe munhu iye uchizongosetla for Jeni uyu haasire munhu wake chaiye anga achida uyu Susan. Zvino Susan aroorwa nemumwe munhu amitiswa hapasina zvekuita haunganomutori nenhumbu yake kuya kwaamitiswa. Saka unozoona kuti mukomana yakuzongoroora mumwe munhu asiriye waanga achida. Kurwadziswa definitely kunenge kutoripo. This is why muchiona mumwe mukadzi akarwadziswa anonodanana nemunhu wekuti under normal circumstances aisambofa akadanana nemunhu iye. Anozongosvika kuti ndakarwadziswa obva atoenda kana kutonoshowa mukomana ya kuti ndiri kutokuda obva atodanana naye obva atorara naye pamwe kwanga akazvibata achiti handidi kurara nemukomana. Ozoona kuti chandotosirwa nyaya yekuti ndaitoramba kutorara naye hona uyu akatorarwa naye atone nhumbu abva atoroorwa. Ini ndachingoti ndakazvibata ka ndichiri right but handina murume apa makore anenge achifamba. Ndosaka muchizoona kuti panoitika dambudziko manje pakuti waroora munhu akadaro anga aine maproblems ake ekurwadziswa ari kuya kwauri iwewe pamwewo hauna kumborwadziswa kana kuti wakarwadziswawo kwawakabva mune vanhu vari different vamanga muchida. But problem ndeyekuti imi masanganisana nekurwadziswa. Kurwadziswa ndokwakusanganisai. Saka muri kugara sevanhu vakarwadziswa kwete sevanhu vanodana. No, thank you so much for that information. Saka alright, muvasikana 2 or 3 or 4 chii chiri kutariswa naJohn? Chinhu chakakosha ndechekuti mukomana especially semunhu in general anotarisa anonopfimba musikana atarise mafeatures aanoda pamusikana waanoti uyu akaita mudzimai wangu I am happy kuti ndinzi uyu ndiye mukadzi wangu. Kune mumwe murume wandinoziva aisakwira bhazi pamwe chete nemukadzi wake achinyara naye asi aiti kuvanhu ndinotya kuti tikaita accident vana vanosara vasina munhu anochengeta but in reality ainyara nemukadzi wake. Usadanane nemunhu waunonyara naye nekuda kwekuti pamwe anogona kushanda mumunda kana kuti anogona kutsvaga mari semazuva ano anenge achinzi hasla. Wobva wati ndiri kuda hasla nekuti handidi kufa nenzara but hasla uyu chimiro chake unochida here? Nekuti ukangodira munhu kuti anohasla chete
marriage yenyu inozoita problem, kana relationship yenyu inozoita problem mangwana. Tomboti munhu uyo haachakwanisi kuhasila, ucharamba uchimuda here akadaro? Kana kuti vamwe, ndakanzwa dzimwe mharidzo dzinodzidziswa nevamwe vanhu mune mamwe machechi vachiti chakakosha mumwoyo wemunhu. Ini ndinofunga kuti we need to dispel that and say hatingotarisi mwoyo chete kana uchida munhu. Ukatarisa mwoyo chete, musi anongokuitira chinhu chinokubhohwa anobva tokubuda narini, nekuda kwokuti chaunga uchifunga kuti chakanaka paari chacho mwoyo chete iwoyo wazoona kuti hauna kunaka sezvaunga uchifunga. Saka dzimwe nguva manje chinozoitika ndechekuti unofanira kutarisa zvese mafeatures aungati ini ndinofara nawo kuti uyu agonzi mukadzi wangu, kubva pahaiti chaipo, kubva pamavakirwo emunhu. Kana uchida munhu sidhudla akasimba, unofanira kutsvaga akadaro. Kana uchida munhu mutete, unofanira kutsvaga akadaro. Vamwe vanozoti ko akazosimba but pavamutanga ari zvawaida. Vamwe vanozosimba, vamwe vanozoondawo. But in general chakakosha ndechekuti utarise mafeatures pamunhu waunoda, kwete kuzoti waroora munhu mutete uchiti ini ndiri wemaslender, wozoona vamwe vakavakwa zvakanyanya wotanga kuti handichadi mutete, ndakuda vaya vakavakwa, wotiza woenda kune vakavakwa vaya wakudzokera kuvatete. Hapana munhu ari kugutsikana, inenge yango vicious cycle. Ane mutete anoda mukobva, ane mukobva anoda mutete, zvichingodaro. Saka izvozvo zvinoita kuti marelationships asafambe zvakanaka, nekuti unogona kuona kuti munhu ane mukadzi wake mutete kumba andanana nevamwe vakobvu kwavanenge vari kunze uko, ane mukobvuwo anoti ndinodawo mutete. Saka izvozvozvo ndo zvinhu zvinonetsa kana usati wawe decided in your mind kuti indoda mukadzi akamboita sei. Complexion chaiyo ndosaka vanhu vari kupera kubleacha mazuva ano, varume vazhinji vanoda vakadzi vatsvuku. Saka izvozvo manje ndozvoona kuti munhu wese akuda kutsvuka manje. Asi variko vamwe vanodawo vanhu vatema, vakadzi vatema, like my opposites they attract. Varume vazhinji vatsvuku vanodawo mukadzi mutema. Saka iwo kana uri mutema ukableacha manje, munhu angachifanira kukuroora achida mukadzi mutema haachakwanisi kudanana newe because iwe watsvuka wableacha. Saka izvozvo ndo zvimwe zvokuti munhu nyatsotarisa chimiro chaunoda pamukadzi, wotarisazve nemwoyo wacho. Zvakangoshata kuti ungotarisa chimiro chemunhu usingazotarisi character yake. Zvakakosha kuvheneka munhu character yake. Then sezvandakambotaura mune segment yakapfuura kuti zvakakosha kutonzwisisa kuti munhu yanobvepi. Kune vanhu vari kuroora kudzimba dzine vanhu vane ngozi dzekuti vanhu vanogara navo munharaunda vanotoziva kuti panhingi haparoorwi munhu kana kuti usafe wakadanana nemunhu wepo. Asi mumwe munhu anobva kumberengwa anotongoenda kudevedza, unosvika kuti ini ndatowana musikana wandakasangana naye kwaMurewa, hautombozivi nezvemhuri yavo. Wazosvika ikoko unosvika pamusha pavo, kana pari pevanhu vanoviga vanhu pamusha paya, unosvika paine murakatira wemakuwa, woshaya kuti izvi zvakamira sei izvi. Vanhu vanotya kukutaurira manje kuti vati pamunoda kuroora apa haparoorwi apa. Vanongonyarara nekuti unenge wapunzwa, unenge wapindira zvinhu zvisinei newe. Saka kunyatso kuziva kubva pachimiro kuenda pakarekta nemwoyo wemunhu, kwava kuchiziva chimiro chemhuri. Zvakaoma kuita research yese, but it's important to do due diligence. Even in business, people are taught to do due diligence, but in marriage somehow vanhu vanoita sekakuputirwa so wobva wati rudo ibofu wobhilivha izvozvo. Rudo ibofu kwauri panguva iyoyo uchiri kuzvinyepera runozotanga kuona, nekuti pane parunotanga kuona rudo kuti apa ndakavharwa, apa ndakati. Kuna vanhu vanoroorwa vaine vana vonyepa kuti havana, asi zvinozobuda with time kuti anga aine mwana. Munhu yachera anga achikuda zvinodzikira, zvinokanganisa relationship yenyu. Zvinotenda zvikuru nekuti sanangurira kuti vanhu vachicha vanofanira kunyatsotarisa pamusikana. Okay, John awana musikana wake waanoda. What's the next step? Vataurirana, vaudzana, musikana akuti zvounowo kuti aiwa inini panapa pandakudiwa. Chimwe chandakada kuti utitsanangurire Bevan ndechekuti pane makore here anonzi uyu mwana anofanira kuroorwa kana kuroora ine makore akati. Thank you for that question. It's very controversial. KuZimbabwe recently kwakatomboda kunzi age of consent idzike kuenda pa12 years. Vamwe vakazviramba zviri vehement. And iye zvinezvi pari kutoiswa proposal yekuti atokwira age of consent isvike pa18 years rather, kubva pa16. Saka tinenge takuchitarisa kuti mwana ane 12 years anonyatsoziva here kuti apa ndiri kuziva zvandiri kuita,
kuzvekutoti angatonoroorwa. Tinonzwa kuti kuIndia 8 years munhu anotonoroorwa, 9 years, but kuZimbabwe and in Africa in general hatikwanisi kuzvigamuchira kuti mwana musikana asati abubudza anonzi anoenda kunoroorwa. Chero abubudza zvake, but pane age yatinongotarisira kuti mwana ngaave ave machuwa zvakanaka zvekuti anonoroorwa. Ndakambotaura nevamwe vanhu vachiita argument vachiti Mary akaita pamiri paJesu ari about 12 to 13 years old. But hatingatori izvozvo seexample yakanaka yekuti kana Mary akazviita mubhaibheri saka ndozvataa kuti zviitwe. Plus macultures anosiyana, the societies are different also. And isusu hatigoni kukurudzira vanhu kuti vati vana ngavaroorwe vari ma-under age. Asi tinongoti at a mature age like kuZimbabwe 18 years and above mwana anokwanisa kuroorwa kubva kare. I can tell you kuti mbuya wangu was born in 1911 and vakabva vazoroorwa muna 1930. She was 19. Hatingati kuZimbabwe vanhu vagara vanoroorwa vakura. Zvaingosiyana, vamwe vairoorwa vari kuma-20, vamwe vairoorwa vari kuma-teenage, vamwe zvanga zvakangosiyana-siyana. Kana waita kuzvarirwa, vanhu vaizokasika kukupa kumurume wako kuitira kuti usazodanana nemumwe munhu. Saka waigona kuti uri kuma-14 utonzi murume wako. Saka age yatingangoti ndo yakanaka ndeyekungotiwo mwana amature like pamutemo majority age aisvika 18. Ndo zvandinofunga. Yeah, but yeah, it sounds scary nyaya 12 years yekuti even tikangeta kuti maBible kuti between 12 and 13 that's when Mary paakazotaurwa kunzi ndo paanga aine pamwiri. Saka tikatasa mwana ane 12 kana 13 years nashuwa sezvamanga mutaura kuti maturity wise especially pakunzi anganzi amai. It's so scary. Sounds very scary because around 12 or 13 years mwana anenge achiita form 1. Saka kuti mwana ari muform 1 then form 2 yeah ndizvozvo chaizvo, but tinotenda nekunzwisisa kuti okay at least maybe from 18 years but kana zvaitikawo zvaitika because sezvamataura kuti kune vanhu vakawanda vaigona kuitawo vana pane imwe age yekuti vanogona kunge vasati vasvika 18 years. Pane vana vakawanda kuti munhu kuti akati ane 20 anogona kunge achiti ndine mwana wangu ane 3 years, that means kuti maybe akaitwa ane 17 kana anhu anga akaitwa ane 16. Saka izvozvo hatizoti hazviitiki. Pane I think tine pamwe panhu patinenge chingozotarisa kuti no at least this age inenge iri nani kuti yakanaka kuti mwana agone kunzi akuroorwa kana kuti amumba kana kuti ane mwana wake. Poitawo zvinongotyisa, munongozivawo panonzi 1+1 hapasi pese panongonzi 2, pane panotonzi 11. Saka tinoziva kuti zvinhu zvakadaro zvinogona kunge zvichizoitika. Saka okay, vagara vese pasi vaona manje kuti sauda kuti tichiroorana isusu. Zvii zvinoitwa kana Mary na John vaona kuti isusu panapa taakudanana pamwe John agutsikana kuti ndiye vanengati wife material, mazuva tiri kunzi kaunzi wife material. Chii chaanoita John kuti achiintroduce musikana uyu family mataura imi mukati havangotorani votonopfeka ring vakutogara pamwewo traditionally havasi kunzi vakatoroorana. Saka tokumbira kuti sanangurire ipapo. Right, ipapapo kana vadanana vanzwisisana vanochienda kwatete wemusikana vonochinjana nhumbi anything kubva iwewo semusikana unogona kupa mukomana wako hembe kana something, kana mukomana anokupawo hembe yake zvochengetwa kwatete kuti ndo chitsidzo chekuti inini ndiri kuda musikana uyu ndoda kuzomuroora. Mapedza kupanana zvitsidzo munochitaurira tete waya kuti taida kuti musikana uyu aende kunoonawo kumba kwedu, mochitorana natete vaya mozoendawo kunoona kumba kunobva murume. Chazvinoitirwa ndechekuti unoavoida masituations akawanda atambotaura ekuti unogona kusvika pamba pazere makuwa, pamba paine zvimwe zvimiro zvausingakwanisi kuzowirirana nazvo. Zvinoitika muupenyu kuti kuna vanhu vanokwanisa kutoti ukasvika pamba paine vanhu vakaremara vakawanda unogona kuvhunduka nazvo kana usina kunge wakazvitarisira. Asi kuna vamwe vanhu vane mwoyo wakangosikwa naMwari wekuti vanototi ndotosvika ndotovachengeta. But iwe ukazonointroduce kuti mai wemurume wako uyu havakwanisi kufamba, havana maoko, unogona kuzozvitambira sei iwe watopinda mumusha umu. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti unogona kupinda mazviri usina kuzvigadzirira kana kuti mai vacho havaoni, she is blind. Saka iwe unozvigamuchira here kuzoti uintroduce vanhu kuti ava ndiwo vamwene vangu, pamwe unoda vamwene wekuti unovaita shamwari muchifamba mese muchinakidzwa. Saka kana waonawo kuti ivo havaiti, unogona kuti paunoenda unoona kumusha kwacho wabva
ini zvepapa handizvigoni usati wakanganisana nemukomana. Saka zvinokubatsira kuenda unoona kumusha kwemukomana kuti ugone kuita madecisions ekuti ndoenderera mberi here. Uye mumwe mukomana anenge achichena achipfeka malebho ari kuHarare, asi kumusha kwawo pamusha pacho pakaoma pekuti kana kuti uzive kuti unorara papi ipapa hazvikwanisiki. Kana uchiona kuti hauzvikwanisi, kana uchiona kuti unozvikwanisa unogona togona kutoya tikatosimudzirana. Kana uchiona kuti hauzvikwanisi ubva ngozvisiya. Zvadaro afterwards mochironga zvokuti monoroora. Moronga monoroora, mapedza kuroora kana muchizochata mochata. Tsika yokuroora ingatode maybe kutsanangurwa pachayo yakazvimiririra kuti ndezvipi zvinhu zvinonzi pakuroora vanhu vanoitika. Okay, which is what we are going to discuss next in the next episode. Thank you so much. We'll be back.